Timu chiveshe masura sei vakomana. Vakomana ka pakashata. Kuti ndikuudzei zvatasangana nazvo zuva ranhasi. Varume ka izvozvi ndichangodzika. So handisi kuti vari kuenda mberi vari kuzvifambisa sei. Varume nyika yashata handiti ka. And please in life usada zvinhu zvakachipa. Zvinhu zvakachipa zvinodhura vakomana. Get it from me. Zvandasangana nazvo nhasi. It's something else. Asi ndakabona zvakadaro. Guys, handisi kunyepa. In fact, ndiri ndega ndiri panapa hapana munhu wandandinaye manje asi muchainzwa story iyoyo I'm sure inotosvika munewspaper. Mona zvaitika vamona tatiri pambudzi paroundabout paipa pamberi pepari kuvakwa roundabout kwataakukwirira mazuva ano kuya. So pauya truck ranga tiri kuenda kubedbridge. Tobva ratanga kutosvedzera bedbridge $3 vanhu vese vatomborignowa vakatoseka vakati auya anopenga chichi. $3 then vamwe blaz vanga vatondichanga ndobva vatonopinda muya kana vanhu ndomatraka anoba vanhu iwaya unotora munhu $3 kusvika bedbridge kupi koko kuri kuitwa $15 nevamwe vanoda 3 vanhu vataura kusvika vanhu vatozomira tazona truck iri ndirine maplates ekupi ekuzambia yose. So isi tafunga kuti chi driver uya unanga asingazive chi value ye$3 maona takatoti vakomana truck iri rakachipa. Uyu driver uyu anenge atoriwo munhu wekuzambia haatozivi kuti $3 inechi ine value oro ewose munhu atoriwo nemari dzake aroda ake kungonzwa kubatsira vanhu tichidi kudai tapinda muya tatozoti tofunga almost 6 here tagara kuchimubhedha kuyako. Ini hangu ndagara ndaichedanda mumasvingo. Vakomana tirakiraro hausi muna tikadarika pazi patogeti paya tichibuda nemasvingo road ya bedbridge harare bedbridge road takadarika patogeti pane ziriver rimwe riya riri papa ronzi chiko riya handizviti ronzi chi dzadza tokuma past 4 past 4 yes around past 4 because ndiri kutodzika izvozvo ndobva radarika pachibridge paya so kana driver uya vakomana ndipei angaitora shone yakatonaka ati tatongoti kuusawo driver truck iri kuzambia akati tatongoti kuusawo driver truck iri kuzambia chichichichi muna zvakanzi vakomana ndipei mari dzangu ndisandadi ndakanganwa. Tobva tatobubatanidza chi ma$3 aya tamupa chi driver uya atoisa muhomwe mushemushe. Isa takagara edu kuchimubhedha kuya mutodzwa zvemusic tada unosvika kubeatrice kuyako kwakwada kuti svibire mbijana titoona pasteering pane gudo guys izvozvi taakuseka right now but zvavisingasekesi patone gudo paya gudo rendobva ratochekwa kuti tarisa wavona watiwo kutya apa varume tekufoti hatiri 4 here nevakadzi 2 paniswa kuita kubvunda saka gudo reya vazukuru sekuru vanokanganwa ndipei ma$3 aya unozatika hapana amboda kuti uite zvinhu zvoda kupindura gudo chamwari kuti sekuru tambokupai kana tambodini tangobatadza ma$3 tobva tatoendesa tichingoti darike pabeatrice mbijana pane chionzi chimwe chinenge chishopu like hameno paimboitwa chichi something hameno pane chinenge kudai sokutona racheuka futi gudo reya zvikanzi vazukuru sekuru vanokanganwa ma$3 aya tangocheuka kutarisana tabatadza ma$3 taendesa tichidarika pafedha story tasvika indamboita funga kuti takasvika pafedha story pane mapurisa kandoda kuaudza kudai kwana hapana kana roadblock tichingopfuure pananzi chimontagu watoariwa chimwe chiripo ndobva racheuka zvikanzi vazukuru ma$3 asekuru vasati vakanganwa tavapa futi izvozvi tatozoverenga mari yandaburitsa izvozvi ndiri kufamba kuenda kunonzi kuwest umasviko kubva muharare kusvika umasviko ndaburitsa $27 I paid 9 times hamene vari kuenda kubedbridge muchaizwawo mangwana kana yaakutaurwa iyoyo guys please ndapota mana zvinhu zvakachipa zvinodhura zvakachipa zvinodhura izvo ndopanda kuseka varume but zvazvisingatangiki kana pane vanodhiraivha matraka aita yo serious vakomana zvandaona hazvisizvo